nyaya homberi kwekuti ndikude mumba baba va 3 months ndisingazivi chinonzi kuna baba tinongove vanhu vanorarama tiri mukati memba ndisiri chunhu pamusoro pavo. Imi muri kuda kuramba point yekuti mune 3 months musingarari nemudzimai wenyu mumba. Chero nguva yandasvika inofarira bhora rinotambwa na 10 ropera na 2 saka ndiye chiona mabhora asi chinenge choti kana ndikabva kwandabva ndinoshautiwa zuva rega rega ani mazuva ini ndakaita shungu kati makore mangani kana kuti mwedzi mingani ndiri mukati memba ndisingazivi chinonzi Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu Dare Ramambo pano pa Destiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nasi mudare Ramambo ngezi mapinda nyaya yemukadzi nemurume vanga vachinetsana pamusoro penyaya dzemari. Asi mukufamba kwenyaya iyi patozobudawo kuti nyaya chaiyo yanga ichinetsa yanga iri nyaya yebota. Murume ainyima mukadzi wake bota for 3 months. Ngatinzwe zvakawanda munyaya inotevera. Ndadimai vakundishungurudza pamba mukurarama kwangu ndinavo. Mukati kushungurudza sinofanira kuti muhomwe zviri muhomwe hazvingazikani kuti mati homwe saka muti kushungurudza zvakambomira sei? Mai ava vari kuti kana ndikashanda ndikavapa mari handikwanisi kushandisa mari iyoyo, tikarima tikakohwa changu kuenda kuJMB ndosvika ndovapa mari yese mari zita ndisichi mari kushanda vari kushandisei. Handikwanisi ndikatama ndikaenda kunoshava kupai kunoshanda nenengoro nechi ndikaende mari ndikavapa inasiri muridzi wayo. Ndikanonoka kupuwa mari nemunhu wandashandira mai vagona kutema dhesibhomu nengoro kudambura mabhasikoro zviri ndikanotsvaka mombe ndikauya usiku kubva kunotsvaka mombe mupadhoki ndikanonoka svika pamba vanokiya dhoki kwamboenda kumahuri ndotonotsvakawo mapurisa emuvhileji ndoanogona kuuya kuklinura mai ava dhoki kuti tipinde mumba. Ndakatimbodanawo hama nechine chidzionesa but vanongoramba. Saka chazopati ndisimuke ndiye kudare rachifingezi ndakaenda kupolisi ukadonha ndikanomangara nyaya yangu. Polisi kukanzi isusu pano nyaya dzenyu dzakadero hatikwanisi kudzitonga, tinogona kuenda kucivil court kana kwamama. Ndikasadza ndakuya kwamama. Chakandisvitsa kuno ndechekuti mai vakabuda vakaenda kuHarare kune mwana ari kudzidza ikoko. Havakudzi ndatora mari yekuenda kwavari kuenda, havakudzi ndodzoka rini. Vaenda mai ava vakadzoka mangwana acho. Vadzoka mangwana acho havana kundiudza zvavanga vaudzwa zvemakuhwa village nevanovaudza here, handa kuvhunza. Ndatofamba kwanza kwemimi makuru kunzi makatora mari $20 yanga yakavigwa namai vamuhembe. Ndikazvishuwa mari ndakaitsvaka ndikaiwana mumba. Ndaenda kunobhadhara kunyaradza, resiti ndinayo, meseji yenyaradza irimo. Kana vachida ndovaratidza kuti voonawo. Havana kundibvunza mai avo. Ndichibva kutonosarira mombe mupadhoki ndakaoneka mai vachitotutunura hembe mubhedha zvinyi vachichinja vachida muspeya mumba munota chimukomana chiri chipi. Handa kuvabvunza komubudisa zvinhu zvaita sei, handina. Vadero paya ndopandakabva ndikaenda kunogara pamuvillage next pana mai vangu. Ndopandagara paya kwanza kwemuri kuita sei sei ini zvinhu zvinoitwa kumba uye zvari kudai mai vari kubvisa zvinhu pa vachidai vachikanda hembe dzangu pasi hapana kana jira ravandisiyira. Saka ndonyaya dziri kumba uku ndopandaona kuti hanoini kuti ukaona mukadzi ochinja mumba achibudisa zvinhu zvese achinda mune imwe imba zvanga pachena kuti mukadzi adi hake akuramba asi haana kundibudira pachena kuti handikudi asi atondisiya. Ndikabva ndikanotorawo vhidhiyo chairman wacho akanditi ndotuma mupurisa wangu akauya akazvionera mumba musina kana chinhu chirimo. Haana kutaura navo angopinda mumba akaonawo. Naida vadare mose muri muno pane ane mubvunzire kuna baba mudzimai wenyu here? Injeje 16 years muri mese tivana 3 mukuru ani makore mangani? mukuru ani ashendera 16 years muri mese.
atokwanisa 16 years form 3. Aya mai. Nyaya dzamukuita madzinzo akaita. Munotiwo chii? Pamusoro pedare ndichitaurawo panyaya yakutanga zvakati neyekuti haizivi zvekuti kudisa zvinhuka zvekutema disco zvekucheka vhiri zvekuti mari yavashava vanhu vatende kuti vashandise izvozvo ndinozvitanga pamberi pedare sekubata bhegi rakandareita ndichipika kuna Mwari. Baba pandinoti ndichitema dhesi ndinonga ndisingaita nezvino ndinonga zvakaitika ndine mimba yemwana wangu namba 2 ane 12 years. Baba vanobuda nengoma isu upenyu hwatorarama nekuri tinorarama nekushava kuita mapisu nengoma nezvinhu takashanda tiri tese takawana tisina chatinacho yevanhu kumandimusikana vanejira hwanenejira hwaka tikatanga kwa 2012 stendi tichigobura tese tichita sei tichitambura nengamusishirira. Saka pandinosvika pakugumbuka kusvika pakudaro baba vanoshandisa mudziyo vashandisa mudziyo ava ivo vachilipa mari vasinga vachilipa mari pandinovabvunza kuti nai baba meshi ndofunga mangu kabuda nengomusi wakati mungabuda nengomusi wakati mungabuda nengomusi wakati koma rachona iripi handisi kuona havakwanisi kuidarira ini ndoti aiwa zvinodziyo takatenga tichiti chinhu zvinofanira kutibetsera pamusha wedu nemhuri yedu ini handikwanisi kushandira vamwe vakadzi haisi mari yekuti mukumukira mupinda kubasa imari yamuri kushandisa kuzvatakashanda tese nesimba redu ini ndaramba kuti simba rangu rishiririjwe nevamwe vakadzi ndoparakaita shungu zvoshwa ndikatemawo chidisco mu2013 mwana wangu ati14 nemimba yake iri18 ndoendawo panyaya yekunzanzi ndikunza ndivhido ndofunga panyaya iyoyo munhu anobuda hamudoro haasviti 40 asi mumba unodzoka 1 o'clock 2 o'clock 12 o'clock pega pega panonoka dhoro tinotanga tata safoni ndoteerera ndinova ndichashanduka murume akunda ndoona kuti zvishwa kwati zikwasvo machokwati kukurudza handisi oya wovhura dhoro iye ndanoti kiya dhoro madhizi makati mangori ripi 2013 endeembe ndovhura dhoro ndotomupopotera koma muri pinai pameshini nguva dzina mumudoro hamuitisei opinda mumba zvaari kutaura zvekuti hanzi akanotora kune bauti ndofunga anga atouya kuda kuma4 handa kududza kuti kune bhora ndikuya nguvayi munhu anongobuda pamba pedu tinongorarama tichingove vanhu hatitaudzana hatina nyaya tinosina kugumbudzana tinongove vanhu vanogara vakanga vakangonyarara ini nekusada munhu wangu 2007 tese ndakatodza munhu wange kuti iye kana asina kutanga haatangiki anoramba akanyarara saka inini ndakabva ndamuka kuti zvishuwa ndikavhura akapinda atora mune bhora wakandikura kuti mai vangu ndikavhura dhoro zvishwa kati ndoziva hwandira akapinda ivo ndakavhura dhoro toenda panyaya ari kutaura yekuti bhasikoro tikarima masunflower tari masunflower chibva iye achibva tarakati toda kutenga bhasikoro remwana wechikoro tinonga kamuisigiriro akapamwana kanasigiri katinavo muno kana uenda kuchikoro ndobhasikoro ichavere kushandisa kuchikoro wachona kuresa ndinofunga kuisa mambo paakauya anoziva distance asina pakaburukira kure chibva tatikatenga bhasikoro redu kufana ndinonga akarishandisa kuda kuchi 2 years vachirishandisa asi atinga chitindiri mwana kuti aketse mwana achina kuchikoro saka nenguva dzaanouya pamba ndichiona kuti munhu asingakuisingakuona ndakaona kuti hazvisi kuimba nenyaya kuti mwana wake chaichai haana rudo nemuvana iye pache zvake muno wangu munhu ane ukasha nevana zvokuti inoshati vana handevake kana tavazi vake mwana achisvika chake akati katanga kupedza kukura kana shota achipfeka sheti unovhuswa mumba achibuda achienda kula achimhanya kutobuda mumba achivhuswa nekuti vana vanovatya musakuuka vamutaona kudai omanya asina kana kupfeka itopfeka hembe manya kumunhu manya kubadi unokudza munhu mwana haana kudya haana kana chai kana mvura haana kunwa ndotozoita zvekutotora chikafu inini ndichizviona ndichiti handibaba kutenda vana vamwana mukomana mwana chatowe musha wake handiikombureni pakadaro asi ndikasakura chikafu ndotora kune mwana kumunhu ndomuka mwana wodya chikafu ndoendawo panyaya yekunzi ndakakuti sizvo zvomumba zveshuwa ndakabuda mushure mekunge ivo vatoudza kuti vatete vakasungwa South Africa saka vakasungwa vana uku kuti vane chikafu here ndikati handizivi ndovanga vane mari mufoni ndopavakafona vakati bhurai mune chikafu here ndakati aiwa ndai ndikudzimai meshiya ndo mwana wangu arikoko ndiye mukuru kune vana vatete
zveshe wachibvataura panana ndakatona ndikati nechikafu zvikanzama mahatina ndikazenda kumboza pasura pano chiti mesha afona pamisha achiti hanzi ndinatotofanira kuvatwana vatisei kuna vatete mwana wakati handina foni mama asi kuchikuru kukundiwa mabhuku foni yangu yakafa kukundiwa mabhuku mabhuku ari kuita $10 asi mafuta kupata $5 ndopa ndikati hora ndikavaudza ava ndikati mesha kuti mabhuku zveshe ivo vakatofana kuna bhai kuti ndizvo iri kuti mesha vatogwa mabhuku chikoro zvikanza handizivi hana kuvabvunza ndopa akabva vafona kuti ndani achito vakasungwa chitozangu vana kune chikafu ere vana vakati hanzi chikafu hativi hatina muriwo nezvimwe hatina ndopatakati toenda mangwana ivo vakati ahoraiti ndopavasvika chikorerupfu kuseni vachibva vati chiendaiwo kumusha kwedu vakati chiendaiwo ndikati aiwa ndine hukumabhura handinawo azvigoni kuti ndimasanekiri sari kudai nemudzi wavo ndopakati handitese ndikati aiwa mari yangu munoti vana kuita una chikafu chiendai muri vanobva vakamhanya vakauya vakati hauchakwanisi kuenda mangwana memeshi danotsvaga munhu sauchaza munhu muchiranga ndopandakabva ndadi ndopandakabva ndasara paya ndichibva ndazoenda mangwana ndofunga mangwana tina pandari paatozva kuti ndikuenda kwarari vakatomuka ivo kuma5 vachibuda nengori ndikati musarau ndichidi chibuda zveshuwa ipapo ndakuta ndakusautana nangu ndotavakuda ndakarara ndichibva ndatora $100 ndaenda kwarari tikateerera zvamanoita mazvese kumba kwenyu 16 years takateerera nyaya iri pakati penyu ndeyekuti hamuteererana hamukudzana hamurongese mhuri ndonyaya iri pakati penyu chete saka nyaya iripo hombe tichaurira iripo nyaya hombe iripo yekuti ndikude mumba baba va 3 months ndisingazivi chinonzi kuna baba tinongove vanhu vanorarama tiri mukati memba ndisiri chunhu pamusoro pavo ndo chinhu chakanipa ukasha musoro ndawa nemwana achiti baba vabuda mumakamara musipo vakafonebwa nemunhu tigere vakati ndiri kuuya vakati kune mwana dhongi rako rakaise grenigoti yangu mwana akati handizivi vakatora grenigoti yavo nemadhongi vakabuda vakaenda mwana akamira pakana mwana ndopakayakandiuza iye ndakaita shungu nekuzvitora ndikati makore mangani kana kuti mwedzi mingani ndiri mukati memba tisingazivi chinonzi ndinongove munhu akangorara pamba ndofunga ndinovata ndakashama ndisamawo kuti munhu wangu unotaitozvivana kudara naibaba chowadei chinoitika choti mukutaura handitika mwana chipo chekutaura nema mwana chipo chekutaura chokwadi handitika zvose zvotaurwa namai ava handikubetsera kutaura hakuna nhema hakuna chokwadi asi vanhu ndovanoisa nhema yechokwadi pakuanalyze asi kutaura kuti kutaura asi kutaura kwaita amai kumapunzwa here ndakuni muneti chii handibvumirani nazvo zvauntaura zvese makutisana naro bcause mai vachatoti handibvumirani makutisana naro muri vaviri bcause navo hatitowirirani vakachamwari kuti usatowirirani nemukadzi wawakaroora unogariri ine kana usingawirirani mambo ndakatengesa munhu akatora mari usandipopotera ndikatiwakaukani ndati kana usingaurira naye mukadzi unogariri naye saka ndauya kuno kutizouzodi tizoya natoona toita sei kana munhu achiita zvakati kana ina achindomutadzira saka ndinoda kuti munhu asununguke mumwoyo make ati zviri free ndoitawo zviri free tomasungira ndaita bcause ndiri kushungurudziwa pamusoro inai baba vanhu babaneshiya imi muri kuda kuramba point yekuti mune 3 months musingarari nemudzimai wenyu mumba nokuda kwezvimwewo zvamuri kunetsana muri kuparamba here ndozvamurikuzwa musaita nhoroondo yese ini zve3 months zvataura ndizvisivi asi chinoitika choti kana ndikabva kwandabva ndinoshautiwa zuva rega rega hani mazvona ndisvika nguva yekumba chero nguva yandasvika inofarira bhora aiwa akashamwari bhora bhora tamboona 10 ropera na 2 ropera na saka ndiye chiona mabhora nditotodyawo mari chachibhedza kubhora ikoko ati hatiri kureva kuti kubhora chaiko chaiko kwawangabva wasvika na 4 kumba handisviki na 4 kumba chero mupurisa ari kutaurwa iye kuti akauya akavavhurirawo iye zvinamba ndinadzo pogona kufonera mungoti baba pamakavhurirawo dhogore riya dzadziri 4 o'clock muzowirawo inguva dzekuextenda nyaya kuti kunze ndiri right but ndinotoshamisa saka mimi munofunga kuti munosvika kuti muchigarirana munzira mumakwenzi munhu akanotsvaka ngombe naiwe mira unotaurisaunamitu inyaya unotarira point munosvika kuti kana muri vanhu vakati sisi havana adikise miso mungasvike kuti muchihwandirana mumakwenzi kuti murume akaenda somukadzi kugara sakabata katimo mugwenzi mukadzi akaenda somurume sarakabata katimo mugwenzi muri kuitei hapana zvamurikuita saka ndoda kuti mudzoke musi wa 11
manyatsofunga zvakanaka. Nyaya yenyu chaicho yamunoti mambataura hanzvisi yakutitaura pa ini handisati ndaona nyaya kana dari rino handitaona nyaya. Aiwa inzwa ndokutiza mukadzi wayo ndikutaura inzwa ndikutaure iwe kunemba yako nemukadzi wako naika uyu nemurume wake nemba yavo handiti. Saka ndati imimika nhasi nyaya yenyu inoenda paneri yakakwana. Kana paneri yakakwana ivaanalaiza kuti zvinokirita divorce yakati hazvikirita divorce, but musauye kwamambo makagadzira kuti munorambana kwamambo kudhoirana muvhuro kuti vanhu varambane. Yakavhurirwa kuti vanopinda muno vakarambana vadzokere vaakudanana tonovaka nyika. Understand?